guys, amana nasi tapa nemwe stage ndakambosvitira muvidhio kuti vapongo vakati mukitcheni ngamudzudzurwe ndobva tagara pasi tikati hino mukitcheni muchadzudzurwa nani saka muona zviri kuitika apa takabva taronga zuro nemadzimai ava tikati todiiko kunzi hanzi kudzudzura uko ino hatizvigoni zvino uchadzudzura ndiani mai muchavo chandifunga kuti vanogona kudzudzura saka ndiye mudzimai wasabhuku vaiva iratidza varefu vaiva vanombobuda vachiimba ndo mudzimai wavava vauya navamwene vavo ava vanova MaiChikari vari kutibatsira kuti asei kudzudzura. Placky ari alongside apa zvakare muri kumuona kaPlacky uya pana Placky mboratidza vapongo nhasi ndo cameraman Placky zviri kuita here zviri kuita sister Shero asi kugwadza here Shero zvikagwadza todi tidarigoga taoneke saka muri kuona ratidzai kubva kudziwo vapongo taridzai divi rina Placky kuti ndo pavatanga kudzura apa muchibva musoro kusvika zasi muchivaratidza vanhu vaone zvokwadi kana mumboenda nechekumadziro uko kwamamburi ukoko vachiona kuti mudzudzuri wamanje manje vanenge vatombopedza leya rekutanga kuda iyi ravari kuita iyi ende zvafamba zvandasingafungiri because ndaitostreseka kuti saka pachadzudzurika sei zvikuda right aya hamusi kuona saka muri kuona apo yakangoita sekuti bhendi yekamera chese kuti straight ite straight right seizvozvi muona maisabhuku avo vari uko vari kutorova kumadziro mochiona zvakare vamwene vacho avo padivi vari kurova madziro zvitina zvedu zviya zvikuita sei zvikutovharika but vachidaro MaiChikari vanova vamwene vamaekera vamanzi maisofi handiti chimbotaura itiwe first stage yamuri kuita muri kushandisa chii apa zvatiri kuita apa tiri kuisa dhaka rokutanga kuti tivhare mangarangazha esimendi aya tivhare zvidhina kuti zvisaoneka then tichazotora futi inonzi pixent todzudzura kunasa kudzudzura zvakanaka manje zvisina mangarangazha kuti imba yedu inake izvi tinozviitira kuti simendi takaona kuti simendi haiti nokuti chiutsi nesimendi hazviindirani asi kuti nemadhaka ndo zvinoindirana ndo saka taita chinyakare ichi imimi mai muchiti iri ivhu ramukutanga kuisa iri rinotsemukira handiti yaipapo ivhu ratiri kutanga kuisa iri rinotsemukira then toda kuti tizotora pixent tochiita smooth manje tichidzudzurudza nemaoko tichinasiridza zvakanaka-naka zvoita kuti sekuti yaplastwa nesimenti nokuti iri ivhu iri rokutanga iri rinotsemuka saka nhasi totoriisa mangwana manje tochiisa pixent todzokorora manje kuda kugadzirisa kuti zvinake zvoda 2 days saka nhasi motovata manje matopedza saka apa paomozotsvaga dhiramu rekurova papa apa tichatsvaga dhiramu rokumira tichipedzisa kumusoro ndozvatichaita topedzisa kumusoro kune dhiramu saka mavha ndo matamukira makusena mazongonotsvina nemusoro tazonotora mavhu kune musoro emurodhi taichitsvaira uko kurodhi tichitakura chiunganidza apa tosanganisa nepanza apa aya mamuchiro epazhe epazhe aya angakaungana toisa mvura tokanya totonama zvinonoki zvakatoreruka chaizvo sezvinhu zvatakatojaira so tati bheta titobatsirana nemabhiridha vechiitawo zvavanoita isiso tichidzudzura mukati nokuti simendi haiti inozosviba imba yacho asi ndikutofara zvikwadi ndakubafara nemadzimai ava vedu kana mune madhiringi madzimai vanodhizera madhiringi vanhu vari kushanda iva vatiri kurira nhema havanamboti tibhadhareika kuti toda mubhadharo kuti tiite zvinhu izvi vati tinoda kungoita zvinhu izvi saka kana pane ane nedhiringi so indiani munorova basa renyapu kana pane vane madhiringi ekumbopawo madzimai ava nekusacrifica because guys vhiki senge pabhureki ratikambotorara patikadzokaga pano pari kushandwa ende vanhu vari kushanda havasi hakuna munhu wandati ndaona achikomplena kuti nandidi mazuva enda kutishandisa kana kuti handisati ndazvinzwa nemadzimai andiri kushanda navo nandiri kuvadyera nhema ndikuzvitaura varipo nekuti munhu unofanira kupuhwa sando dzake aripo kwete kuti asipo uye ari mupenyu uinhema here Placky aichokwadi musatimbotekera vapongo damboti mukomendewo uyai ndipe apapa right vapongo uyai mukomende timbonzwa kuti moda kuti kudiwo nezvikuitika apa uyu ndi Placky nawo
vapongotaura itiwe izvi zviri kuitwa muno mukicheni izvi zvinenge zvinhu zvatakarekomenda kuti ndo zvinhu zvakanaka kuti zvinge zvichiitiwa nenhau yekuti pakaplastiwa simendi nechiutsi hazvizonyatsokuenderana zvakanaka saka zviri kuita madzimai izvi ndizvo chaizvo izvo zvatava tichishuvira kuti zvinge zvichiitwa mukati saka pane zvine zvine ndima yavadhonza yati kurei zvakanyanya saka vachiti izvoni mangwana vachatora rimwe vhu rekuwedzeredza kudzudzura kuti zvinge zvichinyatsa kuti tseremete zvakanaka zvinenge zvakuita kuti mukati macho munenge manyatsonaka zvakanyatsonaka saka vachaita zvekuhuvha zviya zvamunoita yakati zvinongosiwa zvakadiro vanenge vakuita zvokuti kana vakaita zvezvi zvanditi vanenge vakuzoisa rumwe rudhaka rutete vanenge vakuinda zvichitsepete kuti zvinyatsodii zvinyatsa kuita zvakanaka ndizvo here MaiChikari ndizvo chaizvo zvozvatofanira kutoita izvozvo kuti zvinase kunakiridza zviite zvakanaka kuti zvigotsvedzerera ndozvatofanira kutoita izvozvo totora zvimavhu zvitetetete tozvikanya zvakaita zvitetetete totofamba kunonzi kuhuka tofamba teitsvedzeredza kudai mumadziro asi zvinoitwa mangwana nhasi toda kuti pambooma potsemuka manje makusense toitira kuti panotsemuka ivhu racho riri kutsemuka kudai saka kochikuva saka choitwa futi mangwana chikuva tinochiita mangwana after mambo tsepeta kuitira kuti madhaka edu asadonha pasari kureva kuti ava vanenge vane nguva yavo yekupedzerana netoilet imi muchipedzerana mukati sisi tichipedzerana mukati muno ndinoda ngokutendai zvokwadi nekubatana kwamakaita madzimai makamira kubva musi wekutanga munakona kumboti ndombozorora tozvitenda azvipira izvo batsira gogo ava vakatambura nguva yareba saka toda kuti siye tavagadzirisira zvinhu zvavo nemabhirigi atazosangana nawo aya zviri kutofamba mabhirigi acho ari kumhanya nebasa vari kumhanya chaizvo nebasa right saka ndizvo izvozvo zvamunoona izvi munomu makatoiswa iri inonzi chiisitera vapongoi izvi zvamakarekomenda kuti zviitwe kutira floor saka apa ndo pari kukanyirwa ivhu iri nemadzimai aya saka ipapa izvi zvakatonzi ngazvigare zvapo kuitira kuti pakuzoita inonzi floor zvisazo maiti chii chamusingazodi kuzonetseka nekubvisa chiya pamakarekomenda kuti ngavaise zvitina zviya takanga toti izvoni sezvo kuno kugravel richinetsa toshandisa mahafu ezvitina kuti zvinge zvichikasa kuti basa redu rikase kufamba nenguva plus kuti zvitina zvigare zvavepo maiti pamunongopedza pamakutongopinda kutorova floor because tatiri kumhanyira netageti yekwamaisimba plus mukangoplastawo kushe I think muno mune mangosarira kuti sei kuti mungoiswa floor chikuva chogadzirwa ichi chikamira MaiChikari chogadzirwa sei chichange chichiiswa semende but mubvunzo waibvunzwa nemumwe munhu mozopesa inyu hanzi icho chisitubu hachanyanyita chitoko here ichi chinhu chakadzikisa ichi zvakanyanya ichi zvinoita kuti hachichatokwanisi kuti chinge chichiramba chakaita sezvachiri chinge chida kuwedzerwa kusumudzwa kubva palevel yachiri kukwidza kumusoro saka zvinoita kuti mutiite kuti hazviiti hapanoita atozviti hachimbopurudzai MaiChikari taitotya manje kukubvunzai kuti motibatsirawo here zvinogara zvakadai kusaziva saka bhiridha vati chinoda kutokwidzwa izvowo chikakwidzwawo zvinenge zvakatonakirirawo because apa chee chachinzana neflow handiti vanhu vaitodiscasa neniwo ndikati handizivi kuti vachabvuma here kuchigadzirisa saka ndizvozvo zvokwadi mimi penyu papera chiindainyu kutoireti yenyu right icho kanya plaki icho kanya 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 zviri kuita tasikazoti plaki une maoko anotoderewo kai bvisa chiri ndikubvise chiri musoro ichi right wangodzidzirawo wonorova izvi
gona taistreseka oh taitostreseka tichoti saka tichadiko nhai mwari nhekera izvo totorova tega sainirege ndimanye kunetwork tora ndidzoke paine time ndasiya zvinhu zvokubika ndiri kudzoka by lunch nenda todzoka nditoreibo